Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pani channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa goroga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tawigranya bodi twane the standard ya buda ichara ya chite. Women Affairs Minister wa Monica Mutsvangwa, she's under pressure within the government in ZANU-PF circles. Nyaya involvement yao mukutengwa kwakaitwa Starlink kit by the Zimbabwe Broadcasting Corporation. Monica Mutsvangwa uyangari information minister pakaitwa this deal akataura kunzi ndiye angani akashandisa influence kuti ZBC iwanikwe ichitenga this Starlink kit muri Zimbabwe. Procurement ye kiti inova isiri kubvumidzwa muno muZimbabwe yakakonzeresa kuti the former ZBC chief executive officer Adelaide Chikunguru vawanikwa vachiopta kuresigna after vakasuspendwa neZBC board vachifesa macharges include kupa green light kwavakaita kuti patengwe the Starlink internet kit muri Zimbabwe. The Starlink internet kit iri kunzi satellite kit inoperatwa ne-United States based company SpaceX, and zvikunzi haisati yakushandiswa muno muZimbabwe nenyaya yekuti haisati acquire license yekuti iwanikwe ichioperator muno muZimbabwe muri Zimbabwe. So the state-run broadcasting firm ZBC irikunzi yaka-acquire the Starlink kit. Monica Mutsvangwa paanga achiri kupreside over the Ministry of Information muri Zimbabwe, and of which ZBC fall under the same ministry. So secretary where the Information Publicity and Broadcasting Service Nick Mangwana wakabuda vachitaura in the standard pamusoro penyaya iyi vakataura vachiti the matter iri under investigation. Vakabuda vachiti the information that we have is that the regulator, Postal and Telecommunications Regulatory Authority of Zimbabwe, POTRAZ, visited the premises of ZBC over the matter on Thursday. At the moment, we are not yet aware of their findings. Zimbabwe. So, in February, pani mining firm, you have a fine of $700. This unauthorized Starlink kit. Then last week, pani Victoria Falls based company, you have a fine of $500. The Starlink internet services muri Zimbabwe. Zvakare portals yakabuda ichiissuwa warning against advertiser nekudistributor the use of the nekudistributor Starlink kits muri Zimbabwe. Zvakare one of vana vaMonica Mutsvangwa anonzi Neville Mutsvangwa akabuda achiadvertise achitengesa Starlink kits aya. So inyaya yanetsa muri Zimbabwe yakonzeresa kuti vaMutsvangwa vawanikwe vachienda under pressure vachinzi vakashandisa nepotism parunzifungidziro kunzi Starlink kits yakasupplyiwa nemwana wavo muri Zimbabwe. So zviri kunzi masources are familiar ne how the government is dealing with this matter. Akataura iwo achiti zviri kunzi parikuraiswa this issue yakaiswa questions about possible favoritism, nepotism and conflict of interest muri Zimbabwe. Zvikanzi Mutsvangwa ari under pressure to resign kutaura kwatiri kuita. The top officials in the party ZANU-PF and government are increasingly concerned over the potential involvement of Mutsvangwa in the awarding the Starlink kit contract. So those are my sources, as they have pointed out that this is a clear case of favoritism and nepotism, which must result in the minister resigning from government. Influential party and government officials are worried about the transaction because the government has not licensed Starlink to offer internet services
in Zimbabwe. Zvabuda zvitaurwa nemasources ataura neThe Standard. So before vachikunguru vakaopta kustepa down from a role mushure mekunge maimages akacirculata painternet apo ZBC mota yeZBC yakaonekwa yakamountirwa Starlink kit pamusoro payo muri Zimbabwe. Pakabuda zvakare nyaya yainzi the former CEO avachikunguru vakapiwa mhosva zvakare yekutwista mafunds eZBC. So kunzi he ordered kuti ZBC iwanikwe ichibhadhara 150,000 annually to Azam TV, satellite TV service provider. Zvinonzi during the time yakalauncha Azam TV muno muZimbabwe, zvikunzi Mutsvangwa is the one akapresider over the ceremony muri Zimbabwe zvichinzi so pari kufungidzirwa kunzi she is involved this company and mari yacho arunzi ari kubenefita from mari yakadivhetwa ichinzi ipiwe this Azam TV annually neZBC muri Zimbabwe. So basically zvikunzi Monica ari kufila concerned over her involvement with Starlink transaction muri Zimbabwe. Zvikunzi akaramba kuadressa questions akavhunzwa neThe Standard muri Zimbabwe. Pana kumira mushe pane mascandals akawanda ari kuitika to the Mutsvangwa family muri Zimbabwe. Murume waMonica Mutsvangwa, Chris Mutsvangwa, akadzingwa mugovernment naPresident Emmerson Mnangagwa muna February muri Zimbabwe. Chris Sangari, the Minister of Veterans of the Liberation Struggle Affairs, before adzingwa basa muri Zimbabwe. Pana kumira mushe pana macontroversies akati one day zvakare vachikunguru vakabuda vachitaura vachiti kudzingwa kwaita basa inge iri nyaya yaJeffan Muswere uyo ari kunzi akaisa maorders ekuti vawanikwe vachidzingwa basa. Jeffan Muswere is the one futi ari kufungidzirwa kunzi akakonzeresa kuti Chris Mutsvangwa anenge achidzingwa zvakare basa naPresident Emmerson Mnangagwa. Yakaburitswa Kasukuwere zvichinzi Mutsvangwa akaudza President Mnangagwa achiti Muswere hapana chaanoziva about ZANU-PF, haazive maroots eZANU-PF, so haaqualify kunge achipinda muministry yeinformation iyo yakaiswa muri Zimbabwe. Zvakare zviri kunzi Muswere akaexposa mabirwo aitwa mari naChris naMonica from the Ministry yeInformation. Zvinova zvakakonzera kuti Chris Mutsvangwa awanikwa achidzingwa basa. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi Monica Mutsvangwa anobudirira here panyaya iyi kana kuti ndo nyaya tatakuigira muzvara nhasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.